ubhadhara mari yake, kana iri 300 400 500 1000 ubhadhara upinda mumatare oenda. Sekuru havatambiri chioko momwe toti iwe wandipa 500 saka chipinda chiona sekurita hawadaro. Isu patikasvika hatisati tambobvira tazvidini tazviona apa. Ameno ipapa handisuda kuedzera kuda kutapira mukanwa mangu stereki. Hatisati tazviona apa. Kana pano zvimwe zvamuda kunzwisisa ndibvunzei, tida kufamba. Saka mhuri yeZimbabwe ingada kuti waonana sekuru Mukotsanjera. Wachibvunza vamubvunza vaungakwanisa kubvunza. Vasati wapfeka ngundu dzavo dzavanenge wakapfeka dziya. Zvingatenderwawo here kuti wawane nguva iyo yakaita saiyo? Sezvo nguva yapera vanogona kungouyawo havo kana vasina matara avari kuita, asi kana nguva yapera vanogona kungomhanya nematare. Asi kana wasiri kuita matare ngawauye tingotaure nawo nemhuri yeZimbabwe, wangoti mwinyu timazoko 2 3 otaura hawo. Chatinoda kuti timbotaura tinzwe tsoka vachitaura ka. Mamisha tirusangana nemapenzi. Tinenge tichida kunzwisisa kuti tikauya nemapenzi edu pamusha pawo vanotigashira here, wachikwanisa kuchengetawo mapenzi edu kusvikira zvinhu zvaita sei zvanaka, nekuti mudzimba umu makazara vanhu vari kurasika njere. Saka tichida kuti vatiudzewo kuti tinotakura here tichiuya nawo kana kuti tinouya isusu toenda nemushonga wedu kumapenzi uye vanorapa here mapenzi acho. Oga. Ipapo apo ndinotenda kuti zvaita zvakanaka mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwira. Nziwa hadzina muningi nababa ipapa. So tsoka vakukwanisa kuzvipindurira kuti asinini sekuziva kwangu tsoka hawatsariba kusvika dare radini rapera. Saka iwo ngawazvipindurire mhuri yeZimbabwe ichizvinzwa tsoka mangosvikawo taurai nemhuri yeZimbabwe ino zvizhinji zvaida kuziva mashoko 2 3. Mhuri yeZimbabwe vamwe vanhu zvavari kusangana nazo, tatorerwa mari yedu na Mukotsanjera. Apa anenge asiri Mukotsanjera. Nyaya idzi dzabva kwakawanda sekuru. Vamwe vakati tabatsirwa navanhu vakawanda matambudziko edu asi kupera. Vari kubirwa mari mukati umu. Saka ndoda kungoti mungozivise mhuri yeZimbabwe kuna vasingakuzivei nevanokuzivai, mungotaura 2 3 mhuri yeZimbabwe. Kuna vamwe vatosvikawo pano darire kupa mushono wamuda kubatsira. Wamuda kubatsira nhasi. Kuna wasvikawo nhasi wada kuzomubatsirwa kumusha kwawo. Wanzoti ndotsoka wacho ndiye Mukotsanjera wacho. Motsanangurira mhuri yeZimbabwe mashoko 2 3 wakuzivei kuita kuti pavanozopindawo paYouTube tichika cheMTV vachinyasoziva kuti zvechokwadi kwatikamboisa mari kwekwe handikoba uyu ndiye tsoka atinoziva. Wongoti izvozvo yenyu hamusati maapa basa but wazhinji vanokuzivai nekati yenyu yakanaka isekuru. Wabva wanyatsokuonai wamwe wacho pano ndingati ndiwo aya mashoko sekuru. Aiwa tinotenda sekuru. Makadiko mhuri yeZimbabwe? Musudaira mushe. Muri kufara here? Muri kufara here? Imboridzai kamhururu nekamhetserwa ndiyo. Alright, nhasi zuva rakanaka raropafadzwa tasangana pano paHonde Valley mubhuku rekwa Nyanhete. Ndafara kumbosanganawo nemajournalist vachitaurawo neni vachimboda kubvunzawo zvichemo vachida kunzwawo kuti zvingofamba sei. Hidiko munomu mushamandiri munomu hidiko takasangana munomu nekuda kwevana vari kubudirwa ari maform 4 grade 7 grade 6 zvichienda zvakadaro. Matambudziko iyayo ndo andafambirwa ndigadzirise musha upi musha uno ende nenyasha nembiri yenyika ino ndinoda kusiya vana vachienda kuchikoro. Ndo shuwiro yangu. Munonyemwererawo kapakadaro. Ndinonzwa kurwadziwa ini ndiri kuwana. Ndinonzwa kurwadziwa kuti dai ndimboriniwo seage yangu ndiri kupenga kana kuti sekutaura kunoita vanhu vachiona takabudirwa. Vamwe vanenge vachiseka, vamwe vanotaura zvese but chitori chinhuwo chinotokudisturbawo paupenyu chine chaitika paropa rako. Ndinenge ndichitorwadziwawo ende kusandigamuchira kwanenda kuitwawo nevanhu kune kwakundirwadzawo. Saka ndadaira kuuya mumusha munomu
kuti ndibatsire vana vari kubudirwa vari munomu. Vanhu vakubudirwa musha munomu vanosvika 4 to 5 vari kuatakwa nemhepo dzakasiyana siyana kuburikidza nemaBasa akabatwa akaitwa mukati memusha unoyu. Handichabuditsa pachena zuva rinoti nhasi, mabasa iyayo ndinofanira kuabuditsa pachena zvakaitwa nedzavakabata nedzavakatamba mukati memusha unoyu. Ndambonzwa wangu vamwe vachibvunza vachitaura. Ichokwadi ndiri kusangana nematambudziko anoti rwadzei kubasa. Vabereki ruzhinji rweZimbabwe ruri kutorerwa mari nevamwe vanhu vari kutora mapicture angu panobuditsa nhauso vanotora voisa papicture rawo zviti Sekuru Mukotsanjera. Votorera vabereki mari, ukangoisa mari chete anokuta kuti isa mari. Ndiri kubva ndaenda kuMozambique muzukuru, mina pakati pane mota dzangu dzichakutambira, ndiri kuenda kuMozambique izvozvi, chibva wamina ndiri pamatema, chibva wamina ndiri paNyamhanda pakati. Sekudaira kwandinoita mafoni ndichidirecta vanhu kuti pamusha wangu inini paNyamhanda. Iwo vari kuteedzera that sequence sekunge vanogara paNyamhanda. Paunozomubvunza kuti alright kana uchibva paNyamhanda zita rababa wangu ndiani inini Chiremba, haachazivi. Akaona nhamba dzangu achadairi. Wobira wabereki. Vakataura neve nhamba dzaataura nadzo dziri paWhatsApp, wokupa dzimwe nhamba dziri kubuditsa mazita akasiyana siyana. Amunonzisa mari apa, uchingoisa mari zvikanzi ndiri kuenda kuMozambique kiyatora mushonga wako, mhanyempo wana weZimbabwe. Mushonga haumbonzi bhadhara mari ndiende kuMozambique kunotora mushonga wako. Kwete. Chiremba wanokutsvagira miti yako ipapo. Inini handiiti zviya zvokuti munhu bhadhara mari uri uko kuti undione. Kwete. Uya nemari yako opinda mumatare uchiona kuti munhu wandiri kutaura naye ndiye here wandakaona. Kana waita chichemo uda kubatsirwa uri kunze kwenyika overseas, taura naChiremba. Ina handirambi kuenda pavideo call direct uchiona kuti uri kutaura here neni. Mukanzwa munhu anoramba kuenda pavideo call nemi achiti Dr. Mukotsanjera, mhanyepo. Uyezve zita randinoshandisa pabasa harisi remudunhurirwa, ndiri kushandisa zita rine surname originary. Ndosaka ndichiti mubatsiri anosvika pamusha pangu direct kuitira any query and complain yemunhu handibve pasi pemuti. Handirapiri kudhorobha kuseri kwedhoo kana pamusha wangu wekuti nyangwe zvikaoma unondoona ndiripi muri pamba penyu. Saka ruzhinji rweZimbabwe musabirwe mari, musatsotswe. Ndakarwadziwa nevamwe vanhu vakudirectwa kuya paumba mari yatorwa. Apa vanhu wabva kuUK wauya watakura baba ari kupenga over 6 days, baba andenderedzwa. Vanhu vakutanga kuti tom. Kungosimudza patient kuifambisa asina kurongeka kunorwadza. Ndinoenda kuzorwadziwa machembera akuchema misodzi pamukova pangu. Handimuzivi munhu anotora mari nenzira dzisiridzo. Vanhu ngavauye vabatsirwe. Mari yako uchiisa mundiro uchiona munhu wauri kupa. Iyemi macustomers musasendera vanhu mari pamusuri kuona. Mubvunze, ndiwe here buditsa face yako muona kuti ndiyo here face iri kutaura panapa iyi. WhatsApp yangu ndine ruzhinji runononoka kupindurwa paWhatsApp, iri very busy nepressure yebasa, but nonokerwa uchiita chinhu chiricho. Isa $50 nhasi, isa 500 wamwe wanga wakutorerwa mota uri kubva UK, wamwe wakahirwa ma4000 wamwe ma3000. Hakuna basa rano yakoita kugumadzi mafoni achadairi mafoni. Saka apa uri kurwarirwa zvakaoma kubira munhu ari padambudziko. Ndosaka muchizoona madzinzamwe achitambura nokusingaperi. Inhau yekutadzira ari kutoremerwawo. Saka rushuwo rwangu semubatsiri, ini ndinonzwa kurwadziva nemapatients, ndinorwadziva nevari kurwadziva nevari kutambudzwa. Ndosaka ndichibvuma kuuya koshandiswa. Pamwe munoona vateereri ndichipinzwa mumatoireti, ndichipinzwa pai, ndinambosungiswa, ndine zvese zviri kuitwa. Wapa basa uchitupa uchiendeswa kubasa bhuku uchiitwa senyi uchidi kurwira vanopona kuti vapone. Semabhinya ade kundiona. Ya zvinotirwadzei munyika inoyi, especially nzvimbo yeHonde inototyisa. Asi tiri kumboedza kuti zvibude pachena, muchizvionawo patagonawo tadini tagona. Zvaramba zvadiniwo zvaramba. Asi ubhinya muno maHonde wari kumboedza. Asi mhondoro dzekwaMutasa nemidzimi yekwaMutasa iri kuti pasi neubhinya. Munhu ngadzikawo kumastora achifamba akasununguka
kwete kuti munhu akangodokerwa maakutonzwa maziso opfura kuti da ucheka ati tane munhu. Ropa remunhu haripfumisi. Yambiro kuwese wakateerera. Ndine urombo newe chidiki wamwe unotifonera achitaura kuti sekuru ndiruda zvinhu zvekuti mari imuke yamumba. Vamwe ndinotoseka ndichititeererai. Omubvunza kuti uda kutora zvinhu zvinopedza hama akati Saka tirikurayira mweya iwewe kuti regedzai kuda kupfuma musina kushanda. Atidi zvinozokonzera matambudziko. Iwewe kana wakutambudzika mambo akunzi uyai pamba papa parunerwa nematombo seyanga iri kuchipinge. Pamba parugba matombo ngoro dziri kutaura. Icho chiri kuti zvakati wabatsiri uyai kuno mutibatsirewo. Mutibatsirewo pama muri kotora zviro zvimamuro zvitorerei. Shanda mwana wevhu. Kana usina hauna. Inini ndiri chiremba hongu. Ndinotoshandawo mukabvunza vese vanosvika pamusha wangu. Handitengi chibage chekuita kupiwa ba. Ndinotoshanda. Vana vangu mumunda, inini kumunda ndaisa masola kumunda, maspiringura ari kuchinjwa ari kuita. Ndinodi kungoshandisa upfumi hwekungomuka ndakagara. Une ma effects kuwana wangu. Andinakidzwi kuti ndagadzira mari hongu, asi wana wangu zvimadzenga zviri 6 zviri mumusha. Ngatisiyane nekupfuma kwakadaro. Wakangofanana nebhinya rauraya. Iya ruswera upengereka akatofa. Saka ngatisiyane inazvo. Vanonga wabatsirwa wachipona, kune vanoenda katadzirawo pabasa, wakakanganisirwa very sorry, vanotaura nepasiri poba mumamedia, ezvine zvakutaura zvakawanda, vamwe vanopikisa, vamwe vanoita sei, vamwe vanodhikambeina, vamwe chinonzi kurapa hakusi kudhikambeinana. Asi ngative nemwoyo wekuti vanhu vapona here. Chete. Iwe neni tine basa. Ini ndichibatawo pandagona, pausingagoni, umwe wobatawo dokta wemabhonzo, umwe ndewemaziso, umwe ndewechibereko, umwe ndewemusana, umwe ndewenzeve. Wese uri kurapa zvinhu zviri pamuviri wemunhu. Saka seni yangu mukandipowo kumahoyi uku kungozi uko ikoko nezvikwambo uko aiwa ibako. Kune iwawa wangofukura makuwa Yes. Saka ini sakiremba pasainika yese kuno vanofara nevasingafari. Kila saka vasingafari nematinoita. Ine security yakaita sei mutipinda munzvimbo. Especially kune vanhu vanenge vasingafariridzwa munenge muchiita nekuti vanenge vakuziva kuti kana mapinda munzvimbo makuya kuzovakanganisira mabasa avo. Security ndinayo. Security ndinayo. Wanomboedza ndakaitirwa zvese. Ndakamborondwa nevaiwa nefuti. Ndikambonge ndiri pabasa umwe musha ndikaburitsirwa nefuti. Ndichiita basa. Vanoedza. Asi Mwari vanongotichengeta. Hatidzori tsvimbo nekuti gudo rabata chi kumeso. Kwamwe wakatumwa vakaunza vakatisira poison muchikafu. Ndakasangana nazvo. Ndiri paMozambique panzvimbo inonzi Nyaurowa. Ndofunga ipapo ndandine about vashandi ndandine 16 vandandinawo. Asi panguva yakaiswa poison muchibhakwa ndakangonzwa izwi richiti muka. Ndichimuka ndikanzoenda pawindow tarisa panze uone zviri kuitwa. Ndichiona poison ichitorwa ichiswa muchikafu. Mangwana makuseni tichimuka ndarara futi nichipedzisa wape ndakanzi musadya chikafu ichi. Ini ndichiroteswawo umwe washandi watati nawo akaroteswa akaonawo zviri kuitika. Ini ndichimuka ndichitaura izvi yachimuka achitaura izvi. Takangomuka tichigadzirwa tea kunzi idyai, ndikaramba ndikati idyai mimi waridzi. Mhuri yangu yese hapana ari kudya. Chidyai mimi tea yenyu. Wakaramba tikapa imbwa dzikapera kufa dzese. Tikasimuka tikaenda kubasa. Saka zvinongotichengeta. Taedzwa zvese hakusi kuti ndinozvipembedza asi ndinongotora mbiri kuwaridzi vebasa kuti tichengetei. Nehurumende yedu yenyika yeZimbabwe inotondichengetawo, ndinoirumbidza ichindichengetawo, nayo ngaitibatsirewo. Ndichibatsira nemwana waSabhuku aripo. Akupamba zvinhu zvisiri zvake. Zvinomberi pake hazvisi zvake. Sorry takupendera chirongwa, regai toka watambi wapendera chirongwa tozokurukura. Ini pamusoro pazvo ndiri mwana waSabhuku, ndiri security zvakare yatsoka. Amunonzwa kuti majaindi matete tisuwai. Saka amene kana mune kupedzisira tsoka totopfurira dumberi. Tinongoda kutenda ndakusvika panguva yekuti ndione kubata basa mukati menzvimbo yeHonde Valley. Honde Valley woye! Honde Valley woye!
Wari kufara oye! Pasine mabhinya. Pasinawo. Ni wanoomberera wabo. Pasinawo. Aiwa. Ndoda kutenda nedo rwembe. Uya kuonawo, batsirana one vamwe. Tinge tiri pamwe, tibatsirana muzvakanaka. Handizvo? Ndakagara pano kudai ndiri kunzwa hana yangu nemwoyo uchitaura. Zvazvinongoitawo zvinhu zvacho munongoonawo basa iri manje rinongogara munyama nemumhepo. Ndikanga ndadai so nenda kutonzwa kuti apo. Ndonzwa futi kuti apo. Ndonzwa futi kuti apo. Mishini yacho inenge yakupota chidini ichidziya. Pana amai vakagara pamberi apa vane heti yeyellow ava mai vari apa. Mwoyo wangu uri kundira kutaurira kuti vane bundu ravainaro mumwoyo wavo. Ivava amai vamunoona vari kusimuka. Handiwazivi asi ndichicherechedza hangu takangonyarara so. Ndinongonzwa mwoyo kuti amai ava vane bundu ravainaro mukati memwoyo wavo. Amwe ingaite shirikadzi kana kuti chingaite chii asi mune rakaipa ranga ratarwa mukati memusha wavo kana kuti ranga ratarwa mukati merudzi rwavo. Sezvo pamwe vanoona vanoti havana vamiririri, havana vanovada asi midzimu yavo inovada. Amai, mune hondo yanga yaitika mumusha menyu ino? Makanga matorerwa mwana uyu neusiku. Munhu akapinda mumba akakutorerai mwana. Makazopatika mwana apano nekupi? Aha. Iye padhuze pamadhizo nyaya yenyu. Zvinyi ba. Chii chakaitika kumba kwenyu? Ndangonzwa mwoyo wangu uri kuti amai ava vanenge vane zvinovarwadza mumwoyo mavo. Vane bundu riri mumwoyo mavo. Ndozvandangonzwa panguva yandandichita rangu kana. Ndakangopinda mumbanda ndakazoti kuma2 ndakazotongonzwa mwana kuti mama apanze. Saka pandakati pati ndokandakati mwana uri uchema kunze ndianiko wanga wakarira pasi wari tonyo mosho. Saka patame munhu iye akapinda bhadzi malaiti. Saka ndipo ndakaona uzwa mwana akuchema panze ndabva ndazobatidza laiti ndotoona umwe mwana hapana. Saka pandakabuda bva ndamira pavharanda ndipo ndakaona inini pakutanga handinofungidzira kuti munhu apinda mumba. Ndakati mwana pamwe atorwa nezveusiku. Saka ndakabva ndati evidence uri kuendepi? Nditoone munhu utoramba todini atoenda. Ndipo ndakati rega ndimhanyirire chi mwana. Saka pendakamhanyirira mwana ndakafamba mufambo wekuti ndakati darikei pachikoro munhu achienda nemwana. Saka paakazoona kuti inini ndiri kuramba ndichiteera ndopakabva akandira mwana pasi. Mwana abva atotanga kudzokera kosangana neni. Ndobva ndachitora mwana ndoti chii chiri kuitika zvikanzi ndandatakurwa nemunhu. Pandiri kudzoka pamba ndopendakaona akasimudza mwana pamwe chete neblanketi. Saka paanga akuputunura mwana paya ndopakanzwa mwana kuti ndapanze akufurwa nemhepo. Ndopendakaona panze. Ndakapinda mumba ndochitarisa kuti mwana uyu wabuda nepapi. Saka papa ine windo ranga risina kunyatsa kusungwa repadining ndopakapinda napo bva avhura dhoo repadining bva atora dombo racho aranga rakatokura kudeso ranga apinda naro mubanyu. Saka unofanira wanga anga ari panguva yekuti inini ndikapatika obva andirova nedombo rere. Saka akangosvikira pakudamba dombo ndakazotorona ndadzoka asi ndakatomboti fambi chaizvo ndichiteera. Zvamunoona ruzhinji rweZimbabwe sabhuku chiitiko chakaitika mubhuku renyu kechi? Ibhuku ratsima mbiri. Bhuku ratsima mbiri next door. Makazoiswawo mapurisa here? Ndakavazivisa. Chinotenda. Mweya wekuuraya chawaida kumwana mudiki kutora waenda wouraya mwana wakandwa musango ndizvo. Asi midzimu yawo amai yakaramba. Asi tonderai izwi randakataura patakatsika nyika ino kana kuti takataurwa kunzi vacharamba vari kuita mabasa aya akubuda pai pachena. Vanhu havana kunzwa
kuti midzimu yenyika yaMambo Mutasa havasi kunzwa asi chiri kubhondoka chete, hachisi kuzorora, hapana zororo. Itai chimabasa asi zvakungobuda ende mambo vanoti buritsai pachena mabhinya, so hatimbohwandi bondo. Ndichakubatsirai amai nepandinogona napo. Wane tsoka yakatsika mumusha menyu, tine zvatichaita kuti zvingobude zvega pachena. Ndichakubatsirai, ndichakumbirira varidzi vematare. Amuna chamunacho, mari dzematare hamudzikwanisi. Muri kutotamburawo kutorerwa mwana, muri kutotambura. Ndichakubatsirai pachena. Aiwa, ruzhinji rweZimbabwe tinotenda. Aiwa, randakurukura nhasi rakawanda. Pane wanga ruchema kuti mabenzi ningorapa, aiwa ngouya nebenzi. Munouya naro tinotaura. Tinenge tichikurukura asi chinoitika paurwere hwebenzi urwere hwakati simbei. Kurapa munhu ane 5 years achipenga kunotorawo nguva yakati rebei kuti adzokere kupinda mugiya charo tichishandisa miti yechiwanhu. Ane 1 week ukangoona kuti urwere hwepfungwa hwabata kumusha pako, kasikirei uchiri padhuze, musanonoka muchihutambisa. Chimwe chinhu chandinoda kukurukura, kune hama wabatsiri shamwari dzeduwo dzese dziri kurapa nekubatsira. Pane ngozi ngatisapedza nguva tichiti vanhu ngatikwirei makomo, ngatiitei kuti ngozi ibude iende somba kwayo, full stop, tatopedza dani. Pane chipamboka vanhu ngavadzosere zvinhu kwawakatora, kwete kungopisa, nekuti muchapisa zvaiwachengeta. Uko kwawakatora kwakapanana agreement yekuti zvinhu zvandiri kukupa ndichakupa nemukadzi, isusu vatapisa kuno kuground. Chiremba ukangoramba kudaidzira kuti zviro zvangu ngazviuye, zvangofanana nekuti inini ndikaroora hanzvadzi yako, ndaroora sazviro kuti munhu wangu musi wanofa ndimi munouya kunomiririra. Ndikaiga mwana wenyu inini ndiri mukwasha, munondipa mhosva. Ndo zvakafanana nekupisa zviro zvevanhu zvavanenge vakapera kurumba. Zvimwe ngatidzorerei kwazvakadini, kwazvinenge zvakabva. Uye ruzhinji rwese ruri kuteerera ruri kundiona. Kana uine kabhasiketi kako, une kadumwa kako kaitaura, une kanyi kako, dzosera pawakatora. Muri dzotambira nzanga dzani dzake. Kokanda kurwizi handiko kudzorera umba kwangu bashi. Hapana kusina mutemoba. Imimi hanzvadzi yenyu ikaroorwa kana isingadiba, munotaura kuti mupambo dzotsera pawakatora, nyangwe ari muroi, tiri kuda mwana wedu. Handizvoba? Saka nazvowo hakuna kusina mutemoba. Kana musingachazvidiba zvidzorerei kwazvakabva. Ndoba murupera uhoira ndipo ipapo. Mazvita hano chiwanai zuva rakanaka, tiswere zvakanaka. Regai ndimbopedzise basa riri pano. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,